Kubeliever kunokonzeresa doubt. Munhu anoziva haana doubt, anoita progress because anotoziva. Saka the knowledge is power. Naye Mkomakinzo, unoti kudii nemachechi echikristu ekuti vanoti vanonamata Mwari mumwe chete, but ivo zvavanoita hazvipindirani pamachechisi avo, vanopokana pachezvavo vari vega vega. Munoti kudiwo nazvo? Right, wabvunza mubvunzo wakanaka. Rega ndiupindure sekudai so. Chekutanga chawatanga kutaura ndechekuti vanotenda muchikristu. Kutenda, shoko rekuti kutenda tikariisa kuchirungu rinoreva kuti believe. Naizvozvo believe and doubt zvinhu zvimwe chete. There's a thin layer between belief and doubt. Handiti? Saka tiri kuti kudii? Doubt I believe in positive form and believe I doubt in negative form. Kureva kuti kana uri kunumber 10 ukadzoka ku0 unotanga kuvambukira kuenda ku -1, -2, -3. Saka -1, -2, -3 ndo doubt. I believe in negative form. And +1, +2, +3, +4, +5 I doubt in positive form. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti munhu wese anobeliever ane doubt. Saka kana une doubt muzvinhu zvauri kuti uri kutenda, munogara muchipikisana nekuti munenge muchaura chinhu chimwe chete, asi panguva imwe chete mumwe ari ku negative form, mumwe ari ku positive form. Naizvozvo munogona kupokana asi muchitaura chinhu chimwe chete. Handikona? Mumwe anogona kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari, mumwe ogona kuti Jesu ndiMwari. Munotaura chinhu chimwe chete, mwaidanyatso but mumwe ari ku negative form, mumwe ari ku positive form. Naizvozvo munogona kutanga kupesana. Saka tiri kuti kudii isusu? Tiri kuti chimbotsveta zvekubhilivha, nekuti kubhilivha kunokukonzereserai kupokana pachezvenyu kana muchibhilivha. Asi kana muchiziva, munhu anoziva nemunhu anoziva vakasangana vanoita chinhu chimwe chete, nekuti vese vari kuziva. Asi kutenda chinhu chausina kumbobvira waora ndo panobvira doubt. Handiti? Saka chitendero cheChristianity chitendero chisina maturo, nekuti chinotenda, chinobhilivha. Kubhilivha kunokonzeresa doubt. Munhu anoziva haana doubt, anoita progress because anotoziva. Saka the knowledge is power. And the Bible rinobva rati vana vangu vaparara nekushayiwa zivo. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Havana knowledge. Knowledge inongotanga chete kana wava kuziva. Kana usingazive chinhu unenge uchinzi uri believer, hauzive chinhu unongotenda chete uri believer and you are nothing. Munhu ane knowledge munhu anoziva kuti ndikabatanidza ichi neichi chinofamba, ende kana uchiziva unoita confidence, woita head on nemaproblems ako. Saka uchiona kuti vanhu vese vanonamata Christian, vanhu vese maKristu ese haana progress. Kati maChristian nations ese akaita zvekupiwa chitendero. MaChristian nations ese akaita zvekupiwa chitendero haana progress. Nekuti vese vanoita zvinhu zvekufungidzira. And you cannot lead the nation nekufungidzira. Zvimwe anoti ukafa unoenda kudenga, umwe wotizve ukafa hauende kudenga nekuti wanga usiri muKristu. How do you know exactly? You are just believing and you don't know the truth exactly. So usapedzerwa nguva nevanhu vanongoita zvekutenda hazvina maturo. Tsvaga chokwadi uchiwane wochiziva. Namata Mwari waunoziva kwete Mwari waunofungidzira. Ita zvinhu zvaunonyatsoziva kwete zvinhu zvaunofungidzira. Ndosaka kuchizoita aya anonzi malaboratory. Handitika? Kutesta kuona kuti zveshuwa ndizvo here. Mova neobservation. Kana pava neobservation zvoreva kuti vanhu vava neknowledge, vakwanisa kuita progress. But kana tikangotanga kutaura zvekufungidzira, hapana anoda kuita zvekufungidzira obva achanyatsokuita progress. Hapana progress. That's why you know the majority of Christians hapana progress because vanongobhilivha, havazive. Saka kubva iye zvino tsvaga chokwadi chaunoziva. Tsvaga chokwadi chiri kupi? Verenga mabhuku akasiyana-siyana, unyatsoona, ipapo ndipo chinyatsokuona kuti chokwadi chiriko chinobatika ende chinotendeka. Pane zvinhu zvisina maturo. Handiti?
nekuti macolonizers achiuya aitoziva kuti tikakupa chinhu iwewe chekuti ubhilive machiri hauna kwaunogona kuenda because you are just a believer. And chinhu chinototonyanya kubohwa ndechekuti once wava believer you are not allowed to think. And izvozvo zviri toxic, zviri toxic izvozvo. Ndapedza.